Baba Junior, mari neupenyu hwemunhu chichakakosha. Where mari tekeza pano? Tekera mari. Where mari tekera pano? Akadzana pesa adondora. Tona gorra pera. Ongwana pisi jobo kamwe pamwedzi miviri. Kamwe pamwedzi miviri. Chapedza tisapa kugara mudhorobha muno. Zvimikuku zvatogara izvi. Ndafunga plan mukoma. Plan yetu. Ndingofunga makoma. Makoma ngochimina kuti. Abantu kubhiji chaiko. Abantu balaba yashona bayabulawa. So kuneyigebengu ezibulala. So nambofunga ukuthi mumbodzokera kumusha sezvo muri wechidiki mumbonotangawo upenyu pamwe muri kudawo kuvaka yenyu imusha. Mashita basa wamachuma. Mara unkulunkulu uyasebenza nendlela